Matsanga, mirai mapuru. Mirai Matsanga, totaurana sevanhu vakuru. Ungatine mwana unofa Matsanga, munoti maitei? Naiva kumana. It's question ya Matsanga. Ngatinoda ndako akona bacha manje. Chirege chigara. Vana vamone respect kubata degree Robinson. Vana yo bata gara bataurana Matsanga sevanhu vakuru. Uya bro. Ende futa isinda yoga. Aisinda yoga. Vasicha fuma tsara $300. Pocket money. Ndade yakanaka ere ndade. Teson. Acha Matsanga kani. Vana $300 saka baba. $300 wire. Kutogona kusungira. Achaida shakoma rangu. Mari hizi. Yakapa $300 basita mpoke. Chikole ndani. Yakunosoma manenje sasa. Ukutsvaga imba kwenyu muri pala pa busy ta. Ndisina mari sema yangu ngeke patembo yese. Chikona wauye ndandinoona kurenzo ndo. Yawo yauya iwa mapo. Koma na $300. Sasa zvakutaura mani we. Ngotaura inyaya kuti chicha inyatsoiti. Ndakarampa mangu. Andika sawe. Ndakaramumba. Ungotanga kurota inini hope dzemadzikire dzakanityisa kuti I didn't know kuti chii chiri kuitika. Ndoba ndati pati. Kudai so imba yese haina ndandi. Kudai so pocket yangu yakazara nemagreen. Kudai so $300 yese arawa pasi iyo. Mari yafamba nemakumbere. Ndapera mrodi ndakutsvaka. Ndikuona ndani. Izwaka. Ndandi yangu ndikuona yakabatwa nevana vauyu. Zvivana zvake izvozvo ndo zvabandandi. Ndo zvatora futi mari pocket. Yatorwa mupocket iyi ndandi. Asi kuna iwe. Kwaneyo. Usade kunyebera vana already babadhani tazvinhu kwandandi yawanika. Ko $300 unoiwana kuti. Ndandi yawanika yakanaka ere. Ndinongosungwa kachiko. Iwe. Pamani. Koma yangu $300 inobva kupi? Ungonayo. Ndinamuruma nyepe. Ayo ibaba. Arese akuvana vaiti. Iwe baba akona kuhitinesa zvinhu sina basa bai. Ani? Iwewe wacho. Kuhitinesa amabhosa basa. Na mari yangu asajwa kana musina wana mari yangu. Ndio wana kugwa Matsanga. Yo mtare yo kwaneyo. Nei. Ani uyu ngakwane. Wewe. Chiko uchengeta zvivana zvimbavha yo. Kune vana yake. Aba gadzira rekedze munhu. Kuwe bosho madi futi. $300 yemunhu futi mabaidzorera kana usingatesha mwana. $300 20. Ewa Matsanga. Kuseji black gate. Pane baba $1 futi pakati. $1 futi engeri pakati yangu chengete. So $300 zishwana. Kwati ndandidzi dzakava nadzo idzi. Iwe ida ndakabuka. Komari yacho. Alright, tombo ndanditaitambira komari yacho. Komari. Inini kutaura chokwadi Matsanga ka. Inini mari handikwanisi kuiwana. Alright. Saka vana vako ngaende kupolisi. Promotion. Ade polisi kapolisi. Ine shamwari yangu. Mwana mudiki wese anoenda jere rake riripo promotion. Tivagarisana. Totaura tichinzwana. Ngataye pachipenya magreen. Sezvo ndisina mari, mugona kuya kumba mutora kana gas tank. Gas tank. Takatori fila izvo zvirakazara Matsanga. Ndinenda ngezvimwe zvisina. Haimbowe kuigidzana nemari yabiwa. $321. Handina chinhu ini handina kana mari kana sendi. Handina kana sendi. Handina kana mari. Handina inini. Ndabata ndakutora cellphone. Aiwa. Ausula. Ndakutora cellphone. Ipe mari yangu kana usikuda. Ndakutora cellphone. Modi phone inodhura kukunda $300 Matsanga. Kana unonyemba mafoni ende green nayo. Ma 180. 160. So watusara futi green. Credit. Amabhozo dai mandibatsira. Batsira chiko chengeta mavhepa iwe. Atikuira nayo. Atikuira naka. Ndabata cellphone yangu. Woya ne $300 in trade one yangu. Ndakubata. Ndati gas tank kana yawo. Andisuda gas tank shoma. Ndakwenda shoma. Matsanga. Dzidza ofuti. Amabhozo tawe nawo kana.